Hello everyone, my name is Bombshow. Welcome to my channel. It's Bombshow Television. Mushonga latest musho zviri kupisa. Tisingakangana kutenda vari kusubscribe nevari kushare each and every day. Our channel is growing. Tisingakangana kutenda futi team rangu rinopasa kuma construction companies kana mune urongwa maparties munotaura nawo wokuitirai munyati wacho. Namba dzavo ndeidzo dziri pascreen idzo. Vanoprovide sadza nemacheap prices kuma construction companies. Kana company yako isingakwanisa kuita se provide chikafu, kana akawanda vanokwanisa kuita se kukuigirai. Kana uri munyowani panapa usati wasubscribe, please subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Musho latest musho zvinopisa zvega zvega. Right, pane nyaya iri kupisa, nyaya iri kutenderera zvamai manje. 28 family members vakanwa mushonga wen'anga panguva yainzi ikuklinwa musha. 28 ava vachingobva kunwa, hanzi waitanga wareurura here, and then waizonzi inwa zvimushonga zvacho hatizivi kuti iguchu here kana kuti chii, asi hanzi vachingopedza kunwa 2 vakabva vatofira panzvimbo. And 28 right now vari kurwara zvakaomarara, vari kurwara zvakaipisisa mushure mekunge ivo baba vadeedza, ndofunga mune mashiripiti anga akuitika mumusha, vadeedza n'anga kuti iuye kuzogadzirisa. But pakugadzirisa uku hatisi kuziva kuti vakafa ndo vanhu vanga vakabata-bata here mumusha, kana ndo vanhu vainga varamba kuti vane zvinhu zvavakabata zvavanazvo. But ndo nyaya yasanganikwa nayo paGokwe right now. Patori nemari 2 varume vatofa, and then 26 vari kutorwara, asi n'anga iri kunzi is nowhere to be found, haisi kubatika. Yatorowo chiraundi payangoona kuti zvatoshata, hanzi zvakaitika usiku zvinhu izvi kuma 4 am. Saka right now n'anga iri kutotsvagwa, haisi kuwanikwa.